Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka esiya phambili. Elami igama nginguThadiwa Nashekuthama uMandlovoni ospecial. Namhlanje ke ngihamba lo mamncane uChiyera, angazi ukuthi kuhamba njani kodwa ke ngibona ngani imarriage yami umendo wami ngani sengihlala ngisevalweni, angazi ukuthi uShumba ngizahlala ngelaye okweminyaka emingaki kumbe kuzahamba njani. Chiyera makadizweni kwazisanika neMandlovu ayiwa Mandlovu vanofara Mandlovu tinokukwaziseka muri yeZimbabwe nasirari mwezuva Chiyera special. Makutora zita rangu kuti ndini special because ndini mukadzi waShumba wekutanga kaChiyera. Asi kana Chiyera vauya kana Mandlovu nobva maziya kuti apenyu pakuperera. Akunzima balalele emakhaya. Namhlanje ke sihlangana lesenzakalo esibuhlungu kakhulu. Akukho mnandi, abantwana bemuli inye ubhudi lomna wakhe baxabana ngenxa yokuwabelana ilifa, okuyinto ebuhlungu kuze kufike ekuthini ubhudi ufika ugcina esebulele udade wabo, okuyinto ebuhlungu kakhulu. Chiyera mukuzona osei zvaitika kuno kwazvimba kudhukura sabhuchirau zvinhu zvinosuwisa muri yeZimbabwe. Ihanzvadzi nehanzvadzi vakasiyirana vakange vasiri kuwirirana nekuda kwekugovana kwezvinhu mushure mekunge kana paine vanenge vafa kana paukuru hwavo, asi zvazonyatsosvika pakuvaisa kuti hanzvadzirume yasvika pakuti aiwa chiregai hangu ndichiita sei ndichiponda sisa vakuru, nekuti chese chiri kungogoiva chiri kungodzika chitorwe nasisi vakuru ava, chese chagoiwa ngachitorwe nasisi vakuru. Kunzima Chiyera, kana zvazodaro kana tazonetsana Chiyera musandiuraye, ngatingopedzerana mukutaura. Aiwa chokwadi Mandlovu, zvinoda kuti togara pasi totaurirana ichokwadi. Njengansuku zonke valalele emakhaya salikhuthaza ke ukubana libe lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Kwakathesi ke salinikeza ke abemuli isihlobo labangani bekhulume besichasela ukuthi kwahamba njani kahle kahle. Siyalikhuthaza ke ukuthi lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.
ini ndinoitwa Job Chitenga ndiri kuno kuZimba West. Ndiripo parufu rwamaiguru wangu ndimaiguru wangu ndiri bamunini. Maiguru wangu ava anga ari munhu ndichikura ndichiziva anga ari munhu aibatanidza mhuri kuti tizovaziva isisiwo inyaya yekufamba kwavo semunhu aiva nekuvaka mhuri pakugara kwavo. Iko zvinondofunga kana mumusha maari mumusha medu mamakoshori maakaroorwa ane vana vaarera vaakudza achichengeta akasiyiwa nemurume mukoma wangu ndofunga pangaiti 6 kana 7 years asi akarera vana ivavo kusvikira vakura kusvika nanhasi ainavo. Saka maiguru wangu vanga vari mubatanidzo wemhuri pakugara. Mhuri yake nge yakawanda zvakakura zvakadii? Mhuri yake nangoti pane vakomana vaviri, vasikana zvangu ndisinganyatsoziva nhamba yevasikana, asi vakomana sevakomana vandinogara ndichiona apo neapo. Saka kuvasikana kuzokwatsoziva kuti tizonyatsoziva vamwe vanga varoorwa. Chekutanga ndinoti kazwai vana veZimbabwe. Ini ndinoitwa Maishoniwa. Ndiri muzukuru wemuchakabvu. Ndoda kutsanangura maererano nemafiro agogo vangu. Nyaya yakaitika ndeyekuti paigovewa zvinhu zvemuchakabvuwo anova ndeatete vavo vakashayawo mumusha mavo. Saka vari pakati pekugovana zvinhu izvozvo zvaive zviri zvinhu zvechinhu zvechikadzi. Saka vari kutsanangura kuti vachipa vamwe zvinokodzera, asi pakazoitawo nharo dzekuti budhu wavo vakazoti haufaniri kuti iwewe utaure izvozvo nekuti iwewe ndiwe unoramba uchingonzi nevana ndiwe amai wakaita sei. Vai vakati inini handikambire kuti ndina amai, asi kuti vana ava nemagariro andinenge ndichiita navo nyange vabereki vavo varipo vanongozonditi amai uyai kudai kuno, handisiri ndiye ndakambira kuti ndina amai. Saka ndo pakanzi iwe haufaniri kutora zvinhu wakambotora kwaNhumbi. Saka izvozvo ndoda kungotora zvakawanda wakaita sei. Vayambuya ndokuti aiwa inini handisi kukambira zvinhu inini handina kana dambudziko, vana vangu vanondipa zvinhu, handina nhamo ini. Zvinhu zvacho nekana muchizvida munongotora, asi kuti vana ndo vanenge vandifosa kutiwo amai vedu uyai kuti mutigadzirirewo zvakati, nekuti kuti vazoendawo kune vamwe vachona ivavo tine munongoziva mukurarama. Mumwe haagoni kufambira mwana womunin'ina kana mwana womukoma. Vana vai vanenge vasingatoziva amai nini kana kuti vasingaziva amai guru. Saka vavanoziva ava ndo vavanenge vachingoti ndo amai vedu vatakadziswa naamai vedu kuti ndo amai. Saka ndokudedzwawo kwandinoitwa naNhumbi. Saka vanzvadzi vavo ambuya vachitsanangura saka saizvozvo vakangonzwa kugumbuka kwekuti vati havana nhamo, ndobva vati saka iwo wati inini ndine nhamo, ndokutora chidhina ndokutema hanzvadzi yavo. Vatema kudaro hanzvadzi yemudumbu rimwe chete, zvinhu zvaive zviri zvatete wavo. Saka bhuta ava vanoratidza kuti vaizvidawo. Tete hanzvadzi yababa? Yababa wavo. Iyi hanzvadziwo futi yavo iva ambuya yakavatema iyi. Saka yaidawo, asi zvinhu izvi zvinenge zviri maringe nezvinhu zvechikadzi. Saka ndopakati imimi ndezvemadzimai, ko unoda chiiko ndezve inga ndiri kupa vamwe vana ndiri kuvagovera. Ndopakanziwa nditi kana muchizvida imi mutora ina handina nhamo. Saka wati iwo zvawati hauna nhamo kura kuti wati inini ndine nhamo, ndokutora chidhina ndokutema sisi wavo. Ndo zvanzi zvakaitika inini ipapo. Asi sekufunga kwenyu pavaitora chidhina vachitema, vaida kuuraya kana kuti vaida kurwadzisa? Apo ndozvandisingazivi, asi manje chinonetsa nje kuti vakananga kumusoro. Vananga kumusoro kuti vazotemwa ruoko rwakavhurikutikawo inawe kuti vakatozogama kuti musoro usarohwa, zvekuti chidhina chidakadai chakazorova musoro nokuti vakatozodai chidhina ndokusorova. Chidhina chainzi changa chakato chiri chihombe chisina kumbotyoka, chakarova kana chakasanganisa nemwoyo yeranheno ndobva chavhurikutitsa ruoko. Hanzi vakakudaro musiwo ini ndakanga ndisipo, asi vakabva vawira pasi, vanhu vese vakatochema vakanga varipo kuti munhu afa. Vakatomboti ndokuzobepurawo, vazobepura ndopa vakazoti vaona kuti hapana ari kutora action yekuti vaende kuchipatara. Ndopakati ndidedzerewo mwanakomana wangu ari padhuze, anotora mari kumba anditsvagire mota ndiende kuchipatara ndakuva. Saka ruoko rwanga rwatosheka asisagoni kumuka kana kudii. Ndokubatsirwa kudedzerwa mwana wavo, ndokuuya paakaita kuti aendeswe kuchipatara.
vakuenda kuchipatara kudaro hapana munhukadzi akakwira kuti abatsire kuenda nawo kuchipatara. Vakaenda nemwanakomana wavo mudiki anove ndiye murume uyu. Saka ndokusvika ruoko runoratidza kuti vazofa zvakabva mukutyoka kweruoko. Saka havana kuzokwanisa kuti vazvibatsire kana kudii. Medzisire yacho kune kufamba kwemazuva vakabva vazvimba miri wese. Isusu vamwe takangofunga kuti pamwe iBP yekuti mwana wababa wangu andiita sei. Vakazvimba miri vakangotadzawo kutaura vachizongoti vakadaro mbovhurikawo kumbotaura kuti inini handisi kunge kuti ndodzokera kumba. Saka ndokufa kwakaita Hambwe. Ko iye mushakabvu aizogoverwa hembe akafawo sei? Izvo handizive nekuti ndakatororwawo shinzi munhu yakanga atofa nechakare. Vana vakatozotengawo midziyo yaamai vavo vakura. Amai vavo vana vari kuratidza kuti vakafa vari vadiki. Zvinhu zvaamai vavo ndokushaya ndokushaya vakakurumidza kuzvigovawo ndokunga panga pasina vakahama dzakakwana. Saka vana havazokurawo ndokubva zvinhu zvavo pane zvinhu zvakapararira musha zvemunhukadzi zvakapararira musha. Vana vakasitakura tenge zvinhu zvemidziyo yaamai vedu ndokutenga midziyo yaamai vavo ndokuuya kwahama dzavo. Pavakauya ndiko kwasekuru ava vakuzorova vamwe ndokudedza hanzvadzi dzavo ndokuungana semusha. Saka vaungana kudaro ndofunga ndopavakaonesana manje kuti zvinofanira kuenda asi zvinhu zvaya zviri zvemuchikadzi zvemukwasha kumukwasha. Saka vana vazukuru ndovakatenga midziyo yaamai vavo. Unongozivawo zvinhu zveumba zvese property yemumba nekuti panze panga pasina chakagovera. Saka ndokuzogoverwa kwezvinhu izvi. Saka zvichireva kuti panogona kunge paine pakakanganiswa pachivanhu ka kuti zvizosvika pakudaro. Nekuti isusu patakauyawo tatione 20 years tisati takaonawo vachinzi vakafa. Saka ndikuona sekuti painge pakafanirwa kufambiwa kuti vaone kuti tingazvifambisa sei dzava pfungo dzedu isu hatiri vana vadiki pati hauzopindira pavakuru. Saka ndikuona sekuti ndo pakaita mistake kuti kudaro pakafamba mhepo here handizivi. Asi nekuti sekuru avo vakatema hanzvadzi yavo hanzvadzi yavo vanhu vakuchema kuti afa hanzi naivo vakachemawo chaizvo. Vakatema vacho? Vakatema vacho aiwa hanzi vakachema vanhu vakatonzwa tsitsi kati hanzvadzi yangu ndiregerero but ava vanga vasisatonzwa nekuti munhu anga atowira pasi. Saka ndokufa kwavakaita. Vazofa papera 7 days vakarohwa iri svondo vakazofawo svondo yaitevera yacho zvikureva kuti pavakaenda kuchipatara vakangonobhandijwa chakanzi vaiswe plasta nekuti dzimwe nzvimbo dzakazvimba kana vaserera vozoiswa plasta. Saka vakuchidzokera vana vaona situation yekuti amai vachafema zvakanaka amai vakuita munyuki vakwatirega tingodzokera nawo since diti ravo risati rakwana vambobetserwa vakazofa vasati vasvika kuchipatara. Saka tingati susu apa vozi kuchema kwavakaita kwaitoratidza kuti vari kurigreta nezvaitika. Saka imhepo dzakangosumuka idzi. Ndinganyasotaura ndichidaro nekuti ndinenge ndaita futi munhu akurumidza ini nditoriwo muzukuru maona. Saka vangova nemakore mangani vashaika? Ava zvakuda hama dzekumusha kwambuya kwacho iko kuti vazive kuti wavaigovera uye hanzi akanga akafa kune makore akawanda anga ari makore mangani. Ina handisi ambuya vangu ava vakarorwawo kuno kwedu kumusha kwavo ndokwazvakaitika. Wakatizvenyu mhuri yeZimbabwe ndakamira kudai munhu wekutanga wacho akakonzeresa kuti izosvika pakudai anga ine gore ashayika. Munhu uyu akashayikira kuHarare. Ashayikira kuHarare ana mai vevanhu havana kukwanisa kuenda. Wakaenda vehukama vakanoviga ndobva vagova zvinhu zvavo ndobva vabvisa zvaamai. Vabvisa zvaamai ndobva vashaya transport yekuti vanouya nazvo kuno kumusha kuna namai vacho ndobva zvagara zviri kupi kuHarare. Ndobva pazofa mwana waHanzvadzi uyo aigoverwa nhumbi izi. Panyaradzo dzake ndopavakawana transport yokutakura nhumbi dzatete vake vekushayikira kuHarare ndobva dzauya. Vapedza manyaradzo zvikanzi nhumbi dziye dziri kwababa vadiki uku ndokwatakunopa ana amai. Ana amai vangu semukuru ndobva vanzi zvinhu zvenyizvi amai vemunhu ndobva vasvedza
vaning'ina vavo vakati zvinhu izvi ndezvedu hazvibude panze nokuti zvinhu zvakagweva kudhara. Izvi ndezvedu isusu ana amai, saka takugovana pachedu chedu. Ko iyo vazouraya ava vari kupi zvino? Vazouraya ava zuva ranhasi ranga rizuva rekoti. Pari zvino ndanzwa kuti zvanzi vadzoka varipo pamba pavo apa vari kutosakura. Zvichireva kuti havana kusungwa nemhosva yekuuraya? Havana kusungwa nemhosva yekuuraya. Kuti zvine umbowo here zvokuti vadzoka? Zvine umbowo. Nokuti vanhu vari kutosvika panapa izvozvi vari kuuya pano vakatibata-badza vari mumunda. Saka nemanzwiro andamboita kune vataura pekutanga varoratidza kuti yakaitika iri tsaona vakatochemawo, saka chavatadzisa kuti vange vachiuya parufu chingave chii? Kuchema kwavakaita zviri paviri, nokuti hatizive kuti kuchema kuti munhu uyu mupenyu here kana kuti ndauraya hama yangu, nokuti amai vangu nasekuru ava ndo vanoteedzana. Amai vangu ndo vakuru, asi vaigara sekuru vachiti iwe handidi kukuona, ndakakuona masango anitsuka roho. Zvichoti vakagara vaine chinangwa ichocho. Amai vangu vakamborohwa nedanda kunga pane makore akati 2 day, nokuti mwana wasekuru ava musikana womukuru akaita pamuviri, ndobva atizira haarambwa, ndobva vamudzinga, ndobva auya kuzopotera kuna atete vake, ndobva akugara nani naatete vake. Amai vangu vabvunzwa nedanda kuti uri kumuchengetere chii pamba pako? Ndobva zvangogara zviri chii, achingoti ndakangokuona ziso rangu rinetsuka roho, ini ndakatadza kufa, iwe ndiwo uchafa. But sekuona kwenyu imimi zvingave zvine chekuita nemushonga here izvi, kuti chiitiko chokuti munhu kuuraya munhu intentionally zvingave zvine chekuita nemushonga here kana kuti hwaingori utsinye? Ini sokuona kwangu ndinoti mushonga, nokuti mama vachichaika mamwe zuva takarara tiri pano. Tarara tiri pano kuseri kwemba yavo, gogo vanga vasiya vakateya zvimabhaketi zvavo zvekuteya mvura. Kamwe kacho kekugezera kanga kakazara madhoti emunhu kusvika kahafu, nerodhi yekuenda pachibhorani pamutsambi apa pava paine mamwe futi madhoti yekuti mombe inosara pasi. Kufunga varapa vakazviona, vanhu vazhinji vese vakazviona ipi yakadai apo neapo nemubhaketi. Vazukuru vangu vakatora foshoro vakanofushira ruko, chibhaketi chakahakwa nechimuti chakanoraswa uko. Mumwe munhu akatiti matadza chaizvo, dai mamusina kuenda kunoona chinai. Vanhu vaona chinai vanga vachisvipa, saka ndogona kusvipa kunoitwa nyaya. Musi wacho wakakuwadza amai akabvapo ndobva aenda kutownship kunotamba draft. Kana kanoda kuteverawo kuti kuchipatara zvakamira sei? Kana kutevera hapana, kana kubvunza inini ndanga ndakasara pano, kana kufona hapana, kusvika pari zvino pacho anga atomborambidza vamwe vaning'ina vaamai nevamwe vaning'ina vake kuti hamuende kurufu ikoko, asi kuita vana vakoma vake vakuru vari panapa vakati hakuna izvozvo, isa hatina dambudziko naatete, iye ndiye ane mhosva yake, tonoviga atete. Ndo pazouya vamwe vai vanga varambidzwa kuti vanzwa kuti vanotanga hei ndoda kutaura panhau yakaitwa na munotanga mazviso. Ini ndakamira pano ndini mwana wamai avo munamba 2 kubva kugotwe. Gotwe ravo ndiro vakaenda naro munhukadzi pavakarohwa makondo matatu akabuda kudai vachichema kuti ndine mwana wangu. Tina urombo. Ini pari zvino ndakasiya nemukadzi, asi ndi vana vangu 5. Vanhu vangu 5 vaigara nani namai vangu vanapa.
zvima-twins zvimwe zvakadai ndaenda kuchikoro saka ndikuti ndezvipani pari zvinhu tine urombo baba vachikuziva kuti ndode vakuru vari kutoziva vadiki vakangoti gogo takaona vakakuvara gogo vari kuchipatara gogo vari kudzoka asi vachikuziva kuti chipiti imi mumhuri menyu mamuri wangani? isi takaberekwa tiripo 8 pa8 takasara 4 vasikana 2 pagumana 2 vasikana ndo vakuru isisu vamwe pakati apa ndopane mamwe magepe vanhu vakashaya isisu tiri 2 ndisi tinotedzana tisi vadiki inini wangu wandiretedzera apa ndiyaenda neunifomu yamaxen ikoko first born anga ari kuikoko uniform yekuchechi yaenda pasalvation vakatomborwisana navo vanhu vakabata kuti uchadaro unowedzera imwe mhosva pane imwe mhosva asi uyaida kurwisana nemukoma wake musariri ndemunin'ina walavmo makuruve pakaitika chiitiko chekuti pane mudziyo yaidiwa yamai vemunhu kuti ipihwe keresi hanzvadzi yacho saka lavmo makuruve akati iwewe wanyaya kurapa uchingoita amai kwafira kwese ndewaamai kwafira kwese ndewaamai chimbopowo vamwe vatore mukana saka akadaro keresi akasumuka akati aiwa inini kumba kwangu inini handina nhamo chitorai mudziyo iyoyo mupo vamuda kupa saka panguva iyoyo ndo pakasumuka lavmo makuruve ndopaatora chidhina ndovhaanokana chidhina saka vakavhika neroko rekuruboshwe ndo rakarohwa iro ndovavawira pasi saka panguva iyoyo vanhu takamhanya ndokuda kundobata munhu akuvara tida kuti asanza roko ranga rwarohwa pabuda ropa rakanyanyisa pamusha wachiwo pamusha wakwamhando saka panguva iyoyo ini ndakabva ndanorwisana nani nagwesha ndauda kumurova kuti ona wakuvadza hanzvadzi saka panguva iyoyo vanhu vazhinji vakabva varamba idi vachingodzoredza inini koza hasha dzangu dzadzanyanyisa ndakuti aiwa ndimbaba makoni wababa wacho dai nguva tachidzorai madi magona kudzoka uye vanhu pakukura kwavo vakangokura vachinetsana aingoti pese paanenge angona hanzvadzi yake aingoti mazuva angu anotsvuka ropa mazuva adarikaya ane pakatomudhura pfuma vaona akati ngabve pamba pangu aidobvisa mombe yeumai aida futi amai vacho yaida sisa wacho keresiya iye vatora pfumo hanzvadzi ndo paakazomhanya saka pese upenyu hwake paingoona wanga uri upenyu chete wanga uri paramana nzombe ndokuzama ndita nawi saka kubva ipapo takasvaga motikari mota ndovavatakura mota yakuenda navo kuchipatara saka takufonerana kuti mwana wacho wanga kuchipatara kusvika wenza vazoga kuchipatara varapwa kusvika vadzoka saka kubva vadzoka vasvika musi wechina ndo pandakazovaona ndopandapedza kuti vangaita hanzvadzi ndadzoka asi ndauraiwa kare ndatofa handifungi kuti zuva rekoti rinosvika musi wa12 ndiri mupenyu ndo mashoko andipedza kuti ava navo asi sekuona kwenyu imi muri munin'ina akaweya akaita izvi sekuona kwenyu tingati imhepo here mweya wetsvina here kana kuti ndezvemishonga? ndinoona kuti mweya wetsvina nekuti china chacho chadarika ichocho vanga vambonetsa nemwana mukomana nyaya yemombe dzeumai futi vanetsa vakada kutema nezvidhina nematanda munin'ina wangu anonzi Elia akatobata mhanda iyoyo futi saka tataona kuti munhu wati watugana mukoma asi ukoma hwacho hausi kubuditsira vakuita kunge sepwere saka ndoti rima ndo rakasumuka mweya yetsvina yakasumuka. mataura kuti vanhu vakakura vachingonetsana mungaziva kuti chingava chii chaikonzera kuti vaviri vana vanyamunhu ava vanetsane kusvika ipapo? chakakonzera kuti vana ava vanhu ava vanetsane ndekuti keresiya ndo mwana musikana mukuru saka mhuri yavakabereka mukukura kwavo ndo anonzi amai wese anenge afiwa kuti ndikuenda kwatakaberekwa aiuya pano otura keresiya ndo amai saka iye manje aiti kana achinge atora zvinhu izvozvo ai ari amai hanzi wafanira kuti watora zvokwamainingi uchi ndowaamai wotora zvokwamainingi ndowaamai saka ipapa paita kunzi iwe chimbosiyawo kupindura mwanin'ina vako vaita vanhu amai. asi zvinge zviri genuine here zvavaitaura izvozvo? zvazingaite nekuti anopiwa zvinhu mwana musikana mukundu anenge amai kana apiwa zvinhu ogwera vanin'ina vake ndoshona. apa zviri kunzi zvinhu izvi zvanga zviri zvinhu zvechidzimai ivo vanga vachida kuzodii nazvo zvinhu zvechidzimai? ivo vaiti iwo keresiya usapiwe zvinhu usatambire ndipo munin'ina wako esinati ari panapa saka dati aiwa zvinhu izvi vimukoma budai zvinhu izvi ndezvechikadzi
Amufana kuti mutora zvinhu zvimuchipinda imi sedu kungotarisa nemaziso. Tichiona kuti vanhu vagovana here. Sasa Keresi anga atora munin'ina wake Snati. Vapinda mumba mami nemudziyo. Zvikanzi munin'ina zvako ndezvizvi izvi zvasaya zvonopa bhana ari kumba kurwara. Anga atogova kare zvinhu zvake. Azvinhu hazvinazogona kuzotakurika pamusha wacho kuti munhu anga atokuvara zvangosara zviri pepa. Saka zvoti zvinhu zvazvina uzogove. Zvinhu zvazvakagoya kare kuHarare wakafira mufi wacho mwana wacho. Asi mudziyo akaziva nevazukuru takunopa ambuya zvinhu zvavo. Saka ndopandakabva nditi naye ana baba dai vazukuru vangonanga kubva kuHarare vangosvika kumba kwaambuya vava vati ambuya zvinhu zvezvi zvamai munizvi paitwa dare here zvakanzi aiwa kasaka hapana nyaya imi mukomanyarai ana sisa 20 zvinoti vagovane paukama hwavo kozvinhu nezvechidzimai hapana zvinhu zvechirume ndomana yakata nyaya yacho. Ndandoda kuziva kuti iye mufi ane zvinhu zvanga zvaagovewa nasu akafa sei? Kufa kwakaita mai isu kufa kwake ndoti ronda raakarohwa iroro. Aiwa kwete azofa pakugove zvinhu zvaigovewa zvacho. Ndofunga pando ine 3 years afa ari kuHarare saka Keresi haana kugona kuenda kurufu iroro pakangovigwa pasina amai omunhu saka pachizedzo vanogova mudziyo nyanga amai kuti vanotanga kubvisa mudziyo yamai saka vazukuru vanga vashaya mari yekuisa mudziyo kuno saka mumusha mavo manga mafiwa nana sekuru apo vati advantage kuti kumusha zvakafiwa nasekuru takapedza pajamba cha sekuru apo vashaya totakwa mudziyo tunopa ambuya vedu ndokuya kwaita mudziyo saka hazvina kukwanisa kubuda kuti mudziyo yambuya vazopiwa nechitiko chokuti hanzvadzi akarwadziwa nekuti uyo atore mudziyo aramba achingoita amai chete. Pana ndoda kuziva ndepekuti izvi zvazoitika izvi zvaitika pakugova handiti kugova nhumbi dzemunhu akashayikira kuHarare 3 years ago akafa nei? Handiziva hangu kuti akafa kuti anga chirwere chipi takazongoti ngonzi muzukuru ashaya kuHarare. Wazi ndikufungidza kuti pamwe akafa ine chigumbu chazokonzera kuti tsaona iita sei iitike nekuti anenge asingadi kuti zvinge zvichitogovewa pachivanhu amene kuti munozvi panoti amai vacho kubva vafa vasati vatora nyaradzo iye mwana wacho aitoronga kuti ambuye zvati ngene mudziyo mwana matambi tochironga ditira nyaradzo toyozetera kuno kumusha kwasekuru kwanzvadzi yavo saka ambuya anga asina kuramba anga wabvuma saka hatina kuziva kuti ndo pasichasvika pakadai. So handina zvangu zvakawanda zvandingatsanangura but problem yandachingoona yanga iripo ndeyekuti mai nasekuru hanzvadzi yavo vanhu vagara vanga vaine madisputes kaukama kacho kanenge kasina kunyatsojeka because inini saelder kuchechi ndakatombozamawo kuti ndiite counseling but haina kushanda because waiti ukaenda kuna sekuru vanokuudza kuti mai wako havanzwisisi ukaenda kuna mai vanokuudza kuti nasekuru wako hatinyatsopindirana saka hazvina kundishamisa kuti ndizonzwa kuti vasvika pastage yakadai because vagara zvavo vari vanhu vanga vaine madifferences vasinganzwisisana chero kufambidzana mudzimba dzavo chaiko vanga vasingafambidzana so ndinotenda kuti ndozvinhu zvakaita kuti vazosvika paextend because imomo mafunctions akaita seiwaya that confusion iyo yaingoramba ichimuka kuti vaizongopedzisira vakandudzana kushuma saka yangogara yekudhonzerana manje. Ina handikwanisi kutsanangura nokuti pavakaita zvakaitika izvi ndandabva handina chandakaona chakaitika chandikuziva. Makazongonzwa kusvika takasvika ndina atete vangu vashayika vatete handei pane nyaya dzekubati ndakabva ndangobva pane zvakaitika mandangobvawo ipapo zvokuti vazotemana ndakazongonzwa handina chandakaona. chii chakaitika kuti muzobva muchisiya chiitiko chakakosha kudaro? Pane kutaura kwandisina ungo semwana mudiki nangoti zvinhu zvacho handizozvikwanisa saka regai ndigare ndasuduruka kutaura vaita sekuti vanopisana pakutaura. Kutaura kwaitwa nasekuru avo vekuzotema namama ndibaba vangu naatete vangu but inini pane zvakamboitika mumashure saka ndangoti saka totanga kusanzwanana regai ndichitongo ndabva kuti vatemwa sei kana kuti vakuvara sei handina chandakaona. Makatongoziva kuti panapa pane zvichashata? Pakungotaura kwavo pane pavakambopesana kumashure
tiri ngoripo. Saka ndakangogara ndangoti regai ndigare ndapfa ndatobva. Zvina chandakaona pakurovana kwavakaita handitoziva kuti zvakaita. Ndangonzwawo kuti vari kutukana. Ndatobuda ndiri kure. Mandazongodza vanhu vakubuda vachoti munhu akora kana kutoona ronda racho handakuru. Kumashure ikoko muri kutaura kuti kune zvakamboitika vainetsana dziri nyaya dzimbori nyaya dzei dzaita kuti vaviri vanetsana? Ndidzo nyaya dzimwe chete dzezvinhu izvozvo. Pane pamwe pakange pashaikwa mwana wavo, mwana watete vavo. Saka vanhu vaingogara zvongonetsana, havataurira nezvekunzwanana. Saka ndakangoona kuti gare ndaita ndayasuduruka zvekuti vazotemwa ndangandisiya kana kuti vatanga papi kutaudzana zvipi ndangandisisipa. Maita basa. Ini ndinonzi Gift Makoshori. Ndiri muzukuru wa the late Atisiya. But chiri kundirwadza ndechekuti gogo havana kumbobvira varwara. Ndakangofonerwa nchinzi gogo vaita sei? Vafa. Vafa nei ndazosvika kuno ndikunzwa kuti gogo vakatemwa nechidhina nehanzvadzi yavo. Vatemwa nechidhina nehanzvadzi yavo ndo vakasvikira problem yekuti gogo vaita sei? Vafa. Gogo havana kumbobvira vaita sei? Varwara. Havana kana chimwe chirwere chatakambovaendesa kuchipatara. Saka tinoti gogo vafa nei? Kwakaoma. Ndo pari kundinetsa chete ipapo. Handina mamwe mashoko akawanda, but ndo andiri kuda. Ndiri kuti ndireti gogo vafa nei. Dai vasina kutemewa varwara taita sei? Tavaendesa kuchipatara zveramba zvonaka toziva chi. But apa pakuzotemewa kusvika pakuenda kuchipatara ndo paita dambudziko chete. Asi otongotiwo kana zvichinzi ndiMwari atonga aita chi kuda kwake. But kana aita kuda kwake atisiya ronda mumwoyo risingaperi. Gogo hafana kuzorora. Tingati gogo zororai murigare nenzira yakadai. Yilo ke uhlelo ade siliphathelelo nabalalele emakhaya kubuhlungu zinyembezi zodwa kunzima. Abanye bathi yimithi eyayibanjiwe ngoba kuyakhulunywa ukuthi kusasa kwangikhona ngemva kokubana ubudi jikele ilitshe kudade wabo kwabonakala ibhakede elaligcwele uthunzi endleleni, kwabonakala njalo kugcwele khonapho. Kunzima, sisakwazi ukuthi yimithi yikuxabana nje sikwaziyo ukujwayeleyo kumbe kulokuthakathi okuthize phakathi. Shiyera mayona osei nyayacho kuti zviri kunzi kumashure kwemba kwakazoonekwa kune bhaketi munzira ranga rine AKAZARA TSVINA uye kune chibhorani chekucherera mvura zvakare kwakanga kuine tsvina yakanga yakawanda zvakare yakanga iripo ipapo. Zvakare futi tiri kunzwa kuti havana kuvharirwa mujeri, asi vamwewo veruzhinjiwo vakanzwawo nekuona nyaya iyi vari kuti dai vasina kunge vakaita sei vakasvipa tsvina iyi mushure mekunge vaiona, nekuti kubva Hanzvadzi yaendeswa kukoti haisati yavharirwa nanhasi. Saka vamwewo vari kuti pamwe kuda kusvipa tsvina kwavakaita ndokuperewo kwenyaya kwazvakaita. Saka pamwe dai vanga vakangoonawo vakasiya vasina kumbobvira vaita sei vabatana nayo. Kunzima balalele emakhaya, kodwa ke siyakhuthaza ke ukubana hayi anxaso kuthe kwaqala indaba ezinje iqedwa ngomlomo, iqalwa ngomlomo, iqedwa ngomlomo. Ukuchayana ukulimazana akusisindawo njengansuku zonke ke siyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel wethu Drewmas Media. Elami igama nginguThadiwa Shekhuthama uMandlovu ospecial. Tsungai munetsi chiyera special Mandlovu penyu pakuperera. Aiwa kan inini ndini, I'm here to stay. Hapana kwandiri kumboenda. Asi Mandlovu ka isitozongogadzirisana asi kwete kuzobatirana zvipakira. Iya, zvokuzobatirana zvipakira. Taramba vanhu ngatipedzeranei mukutaura. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga